vakomana voti zvadhaka apo vanoona kuti aiwa munyika yezimbabwe people are now refusing their own currency vachiti aiwa hatingarambe tichitenderedzwa panhu 1 panapa vanhu vanoona kuti panguva inoi tingaiti ingatonzi festive season inoda kuvhurwa kwezvikoro paunoona kuti aiwa apa tikangolosa this opportunity yekuti timaximize maprofits aiwa tingoda ngorely on the ZiG tisiri kubatika toita malosses sanapena mashoko anobuda nyuka pana mndu wa subscribe like utana on the bell icon tipinda munyuka muchinzi retail shops nationwide are removing ZiG price tags and replacing them with the US dollar tags as the ZiG collapses. The collapse of the ZiG has led to a sharp rise in the cost of goods and services, with the retailers responding by replacing price tags in ZiG with those in US dollars. A shortage of the local currency has also forced the general public to increasingly rely on the US dollar for transactions and as a store of value. The black market exchange rate remains high, fluctuating between ZiG24 and ZiG28 to the US dollar. Basic commodities such as flour and mealie meal have become scarce in supermarkets, and some retailers with these goods have removed price tags in local currency altogether, further signaling a shift away from the troubled ZiG. Ndomashuka tiri kuona kuti aiwa vanhu varikuona kuti vari kutoluza trust this new currency vachiti tikatobvisa zvedu mataxi inoda kuti stock valuation yedu ingatokanganisika, inoda kuti aiwa vari kuona kuti rate rayo riri kungokwira rikaenda mukana asiri pa24 maona pa26 maona pa28 vachiona kuti aiwa zviri kutokanganisa stock valuation avo nemaprofits avo anozononoka kuva realized, vachiona kuti kunyange nemanotes acho asitombobatika mumastreets ubva vaya voti angatidzokere zvedu the main zvedu kudollarization tiise zvedu maprices edu in US. Kuti mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemadevelopments avo pinda comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.